Ava vanhu ava takafambira nyaya yavo wainetsana kuti hama idzi dzaifamba vachingoti uyu ane chi uyu ane chikwambo uyu ane chikwambo kwese kwauri kuenda vachibata kuti uyu ane chi uyu ane chikwambo uyu achiita nharo kuti inini handina kumbogara ndamboenda pachikwambo saka takazofamba zvikanzi uyu mukomana uyu Awana katandika wachirungoti hawo tiri tese bva wabvunza kunzi mukomana hamuna kuita hamuna kumuripira here uyu zvikanzi hongu takamuripira zvikanzi ah saka kana makamuripira mukamuchiti mimi ane chikwambo chikwambo chake hachichagoni kuti chiuye kodi korwisana nemi baini zvikanzi ah isu tingofamba tinzwa kuti ane chikwambo zvikanzi iye achiramba zvikanzi aiwa uyu haazvizivi kuti ane chikwambo Chikwambo chakazoita kuti mimi munoripa, munoripira uyu. Chikwambo chocho chairwa. Uyu paakaripirwa haana kugona kuti azochidzikamise pachikwambo cheche ndo chaari kufamba achidi achingobatwa chikwambo chake saka anofanira kuti aende kodzikamisa chikwambo chocho kwaakaripirwa iye uyu achibva manakatandika. Meno kana ndasirira wakomana kana wakudii. Ndizvo zvazvataurwa nemupurisa. Makamuripira chokwadi? Ehe. Kupi? Ah, tingati munhu akasouraiwa kare ainzi mujana wemunhu anga ari mujana wemunhu auraiwa mumusha nenyaya yekuti mujana akauya ari mukomana paumba anosvikawo pane tusikana paumba mujana akudanana nechi netusikana twepaumba pedu isisu obva akanganiswa newakuru wekare zvati zvekare zvisiri zvezvinezvi saka zvadaro manje Wana sekuru wangu inini akabereka baba ndiye akazopinda. Unoziva kuti kare vanhu vaindotsika zvinhu zvichidi zvichijamba mastages. Asi sekuru wangu inini ndiye akazoti ah, nyaya iyi urambe iri kundonetsa musha, regai tiidi tiigadzirise. Wachibva wapihwawo mazano wakapiwawo nevanhu vanobatsira kuti munoripa muchidai munobvisa mukomana nemusikana mupa zita rake munhu iye nekuti hamuchamuzivi kuti unoenda koripa kupi zvinhu zvakasoitika kupi kwakare saka pakabviswa shuwa mukomana nechi nemusikana uyu ndiye mukomana wacho musikana wacho ari abviswa kudaro takaripa zvese zvino zviri kudiwa mombe mbudzi chichi zvatata chajwa takabvisa musi wetapedzisira isisu kubvisa ndakanga ndakutaura baba wangu anga ashaya ndakazopedzisa baba ashaya ndakutaura manje kuti ndichaziva sei kuti nyaya iyi yapera nokuti iri kuramba iri ngodii iri kungotenderera musha ndichaziva sei kuti nyaya iyi yapera tinongotaura kudaro munhu uye akabva adini atobuda wamudzimu wakubuda wakutaura kuti zvamakaita makatopedza zvamatosvika pasteji mapedza neni hamuchabatani neni mukaona chimwe chinhu chamunosangana nacho chachimwewo asi ndo zvakataura mudzimu uyo watakadii watakaripira tikati nyaya yadi yapera tasvika uko kumberi uko kwakazonzi chikwambo chakakana kumusha kwedu isisu andikunokwebana chiite kuti tizobvise vanhu ava ndo chiri kuda kudii kubikirwa mhamba kuti chidzikame pai basi dai mukomana uyu maenda naye kana pamuteo aisvika kubatwa nechii nemuteo nekuti chikwambo ichocho icho ndo chaimubatisa nechii nemuteo ndo matsananguro yakaita sekuru totoda saka pari kuda kubikwa mhamba pauraiwa chii mombe yekugadzika chii chikwambo ichi pasi inini ndikati ini ndiri mwana mudiki manje panyaya dzikaita fangei handichadzikwanisi kuti dzakungoitwa dzakuitwa naiye akaripirwa nemunhu anenge ari kumufundisa saiye sekuru tototo nekuti inini kuti ndichapinda pakati peizvika izvi handichazvidii handichazvizivi kuti ndingazvidii saka ari kudaidzwawo zita rake here kana kuti akudaidzwa rakadii zita racho haritozivikani wanhu zvakasoitika kare ndinongoti mukwambo mujana saka ndingadaidzwa kuti mukwambo mujana pamusoro ipapa pamakaenda uko hatiti muri kuti pane aikufundisaiwo kuti munhu wamakaripira anga ari mujana wakamira so haana kukwanisa kukubatiraiwo zita racho here kuti anga ari ainzi ani paanga ari kumusha menyu Izvi zvakazoitwa nawana sekuru munzwa zvandataura. Sekuru wangu ndiye akaita izvi achifundiswa achigadzirisa zvinhu izvi. Saka ini ndaichiwo mwana mudiki hapana chandinoziva. Ndikubatei baba Katandi. Pane pamandirwadza pamataura kuti iye ngaazviitire. Uye akaripirwa kununura mhuri yekwaKatandika. Handi muri kunyatsokunzwa shona ndikutaura. Akaripirwa kununura mhuri yekwaKatandika. Nhasi maakuti hamuchisipo ngaazviite. Ini chikwambo chacho handizivi kuti ndino. Ah, ah, basi. Mirai munzwe, muripo pakuti makaita basa makatidzidzisa. Muchidzidziswa kuti munoita sei. Kwete kuti makutomuramira kuti ngaazvipire asi ari pakununura mhuri yenyu kwa nhasi achadaidzwa kunzi katandika uyu. Anonzi katandika asi pachivanhu chacho asi katandika handiti? Ende vanyatsa kuita magadzira, pamwe achabuda achitaura ega kuti ndini nhingi, ndakabva kumuviri, zvatopera. Saka munyanya kumuramira kuti Vakabikwa mhamba dzacho idzodzo dzamuri kutaura, anotobuda itaura. Anotobuda achitaura. Anobuda itaura. Manje nyaya yemakumutakurisa maakuita kunga uyu ndiye ane mhosva. Ndiye ane mhosva. Aiwa, haana mhosva. Pamusoro yambotaura yambopindura. Pamusoro yechangamiro, tiriko komukoma akataura makare, saka musamanikidzeni ba. Even mutoro yandakagamuchira ndokwanisa kuutamba kuti ndega wasiye, musamanikidzeni. Asina muchazotsika futi dare rinei. Pamusoro iyi, sakatandika ava vari kuratidzika kuita confusion. Uyu ndibaba kamumusha uyu, baba wakashaiwa. Avafana vakatoona dambudziko vanodaidza uyu, unondizwa here? So baba vavo vakazodecide, kana vana sekuru vakazodecide kuti mufana uyu ngaauye atibatsirewo nhango dzedu. Mufana uyu ubva abvuma. Munoziva dai kuti mufana uyu anodake kuramba, munonzi muri kurabhisa mwana anoramba kamunopera mumusha mwenyimi, but uyu anonzwisisa. But uyu manje akutoratidza chiTaliban manje chekuti atoti uyu haasi wemumba mwedu ba, ndokwamusiringofa nekuti isusu tiaona katandika. But imimi baba ndimaifanira muri kugondora wana mufana, hona zvadai, hona ngatichione mombe dzakasiyana baba, ingani itu, ngatidai kana panonzi padaidzwa, so ngatidai nekudai makabatana muri pamwe chete. Zvino imimi mukatotanga kudako, uyo mufana mudiki anozoita sisini? Imimi ndii munhu mukuru, muda kugadzira, mune vana vadaurorwa, mune vana vane zvavada kuitirwa, but muri vanhu vanoconfusa musha imi. Ipapo pari right matsananguro muri kuita, but ini handina step yandingatora ipapo nekuti handina chandinoziva kuti Baba, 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 kazofamba nawa muizoti kwanzi uyu ndiye gari anga ari ega here? Ongorwezi. Tete wacho wamakaisa imimi ndeupi? Tete ariko kwadaro. Uyo musikana mudiki uyu? Eh. Muri pamwe chete? Ah, muri pamwe chete naye. Zvakaitwa ngati zvakaitwa navana sekuru navana baba. Vana sekuru navana baba ndimi. Ai, ipapo handinonye bani ipapo. Inini ndinotaura chokwadi. Kuramba. Inini ipapo handipapo nekuti handigoni kupinda pandisikagoni. Ipapo handigoni. Asi musazonongedza. Handichamunongedzi. Tofuga sakatandika vari kuramba chinhu chawakatobata kare, nokuti makatopinda mazviri, mutori pakati, makuda kuti Baba, pakabuda mudzimu uyu, tapedza kubhadhara, vakataura kuti hapasina chimwe chinhu chandichada, chakato matondipedzera. Muri kunzwa? Dai kuri kuti papaine chimwe chinhu Mirai, chemhamba iyi Mirai, sakatandika. zvakataurwa ipapo takatozvigadzira. Sakatandika, pamakamuita izvozvozvo uyu, pamaka mudzimu pawakabuda, anga aroora here? Akaro. Anga aroora? Eh. Anga ane musha here? Ndopa makatomuisa ane mukadzi? Akaitwa asati aita mukadzi, asi paakazoroora zvinhu zvese, procedure yese yakaitwa kuti apiwe musha wake achididi, zvese zvakaitwa zvese, hapana chisina kuitwa. Ndakumbira kuti dai mandibvunzira uyo mumwe wake munin'ina uyo kuti uri pamwe here nemumwe wako wakabvisirwa. Matwins iya. Matwins nobvisirwa. Vari two. Ndinoda kubvunza kuti uyo ari pamwe here nemumwe, aripo here pane mumwe wake, arikuda here kubatsira mumwe wake kuti haapowo bafuti? Ari pamwe chete namukoma. Upi? Mubvunzei, mubvunzei. Pamwe namukoma tofamba tiri pamwe chete, but maitirwo ari kuitwa nyaya idzika idzi, handimunze mukomana kuti pakabuda mudzimu wakataura kuti isusu inini mandipedzera, handizvoba? Mukazonza zvimwe zvinoitika kumashure, handisisi inini pa izvo. Saka zviri kureva kuti mirai. Pamusoro, pamusoro. Mirai, kuti right, chikwambo ichi chamuno, inini ndinofunga chivanhu chinoita kakukonfuse kuita. Kana chikwambo chakana, inini ndaurayiwa, ndobva ndakana kwachimuti, ndakana kwachimuti vandaipwa, handizvoba? Chikwambo chakakana kwachimuti chechechi chakarombewa chandokakatandika kuti ndikane kwachimuti ondekwa au ndonobhadhira futi, ndono chikwambo chechi tobhadhira futi chikwambo chechi chekuti chachindisa kuti inini Chibikira mhamba kuti chigare pasi, chinobikirwa ndiko chatangokana. Chinobikirwa kune avo vakaromba kuti inini ndikane. Mirai ndikupindurei. Mabhuku muri kuuya zvakanaka, ndikuona kwamuri kurasika picha. Pane pamukurasika mbichana. Pakutanga nhau yenyu makafamba nayo zvakanaka, but nyaya pamuri kurasikira ngepekuti uyu ndiye watakuti ndiye mujana, ndiye akaripwa. Mujana uyu muri kumuziva here kumusha kwake? Nokuti nguva yakaripwa mukomana uyu aifanira kunge akatoendeswa kupi? Kumusha kwake. Kungada kuriko kwamabikwa mhamba idzodzo idzo. Saka imi muri kutaura kuti ndezvavanhu vekare, hatisi kukuziva. Saka ndimi mune mujana, ndimi munobika doro racho. Ari kumusha menyu kuti musi unobika doro wamuperekedzei kwamakamuurai kwaakabva. Nekuti mujana mujana ani mwana wenyu. Pane nyaya pandikutaura inini. Ndopane nyaya ipapo. Chiri kuitika chii? Imi mwana akatandika havasi kunzwisisa. Kusanzwisisa kwavo kuri kumuka pakuti dii? Kuri kumuka pakuti uyu munhu wawakaripira uyu baba achiri mumusha mavo. Dai anga akaenda kwaakaripirwa kuriko kwaakabikira doro rekugadzika chikwambo ichi pasi. Asi nekuda kwekuti munhu uyu hauna kumuendesa pachikwambo chichiri kungoteera nekuti uyu ari mumusha mavo. Ngavachibike doro rekugadzika chikwambo kuti takuzorodza wapera nayo imba yako zvauri Munoziva here vanhu toda kuona futi kunga madaita problem. Ndiona ngumo ugonatanje uye mufana ari pakati uyu muprofita, munondizwa here? Saka mufana zvanoprofitika vanogadziswa nyaya dzavo dzechikwambo pamwe avo vanenge varikutoita kahusha kuti tatoda uripa chikwambo chake chekuprofita. Munondizwa nana baba? Ndafuna kuiongorora uye muprofita. Saka wana mukoma wake nevanin'ina vakuti unomboprofita nei iwe chichiita kuti uone. Saka it means Pamusoro tibatsirane. Pamusoro iyi. Muri kuona chiri kuitika ka? Mirai mirai chachigura. Chiri kuitika pane vanhu ava. Uyu ndowakatomuisa uyu. Ndowakamuisa uyu. Wanzi wakatobika doro rikatobikwa uyu achatogara zvakanaka. Uyu ari pakati. Unobata here? Nekuti ava ava zvavari kuramba uyu achatoita upfumi hunotoendera mberi vekuti vachatoramba vanototi wakadini? Wakaromba. Ava wanzi pawachabuda mupurogiramu ava muchaona kuti muchashupika wese. Ende muchagara muri kundouya mumatare. Mukangobuda mupurogiramu kuti hamusi kudamba kupinda mupurogiramu neuyu. Zivai kuti vatozviisa kunopisa. Mazvinzwa here? Uyu achatofuma uyu. Zvakafanana munhu akaiswa pana tete ka. Akanzi maisa munhu pana tete. Munhu akaiswa pana tete akazvitedza zvakanaka anobudirira zvisingaiti. Munozviona ka? Mukabvisa mombe yekuti geya tete, munoona mombe iya inobereka kuzadza matanga nematanga. Saka paachabika doro mamusiya imimi ka. Muchamusiya achabika doro rekuti shuwa chikwambo dzikama handiti ka. Achiwesa zvinhu zvake asi muchaona kuti achabudirira zvekuti imi muchashupika wese. Asi vacharamba vachimunongedza kuri Unotoedza kutimwa manje. Ipapo hapana kumboshata pekuti tishupike. Ipapo tinotobata. Ukashupika zvinhu izvi. Kushupika uri straight. Kwete kushupika uri kunesa. Unoda kushupika chiri straight. Taura ndizvo. Changamire, vanhu vakabva musasawamanikidze. Ini mutoro wandakatigwa nevabereki vangu ava hapasisina. Saka ini ndichatsvaga iwe mese ndichakumura gemenzi ndoisa pai pasi ndogadzisa chiwanhu ichi. Asi muchazonzwa vanhu havacharamba vandipumha apa. Ah, iwawo vacharamba vangondipumha chete. Aiwa, uri mujana wemombe ka iwe, uri wakatandika. Taona kuti musi wanobika doro otondidaidzawo. Tomwa ni mhamba isi tinotoita mhamba iyo. Utoma makatangira. Takakumiririra. Ndakuuya padoro rako iroro. Ndakumbira ubva abuda ubva ataura kuti ndini ngana ndakabva kupi. Tobva tati tisikana vamwe vakatandika chiona nezvemhuri yako. Ndinoda kuwedzera pekudai so. Ava kana varamba ava kuenda pane uyu. Ava vasafambe vachiti uyu vachinongedza uyu bana kuti asisiri katandika. Kana imi mana zvinonetsa zvigadzirisei mega. Ipapo mataura baba. Ndinoparadzana kunoita vanhu paukama. Aiwa, uyu ngavaparadzane naye. Musi wano, musi wanobika doro. Aiwa, panoita pasikauyana. Vochinotaurana. Ndini mwana ndakabva kupi? Eh, odaidzwa, anodaidzwa, anotaura. Kubva patati padoro takaziva mutupo wako. Hachada kuziva kuti chinzi shuka. Tauda kuziva mutupo wemujana. Anofanira kutaura mutupo wake. Kuti musha wako udi upfumbire. Handi munoziva mandikwaza zvavataura zviya kuti uyu achazonge achididi zviya zviya. Kuprofita kwaari kuita mudzimu chikwambo chiya chiya ndicho chaari kuprofita nacho. Ndiwo mudzimu unenge unochinja uchienda munhu iyeyo kuprofita ukaita chiwanhu uchibva wabuda kuchiwanhu. Saka ndiwo zvine mukomana uyu akafamba nenguva zvamataura kuti zvichaita zvakanaka anogona kuita Igamba rekumusha kwavo rakarwa kuti mwana edu auraiwe. Handiti kunyatsopanzwa. Igamba rekumusha kwavo rakarwa kuti mwana edu adii? Auraiwe. Rarwa zvechokwadi kakatandika wakazviona kuti takakanganisa maoko. Wakabva wanzi chiipirai mwanakomana nemwanasikana. Musikana iye akaroorwa pfuma yaibatirwa navanhu kakatandika. Inodyiwa nemunhu. Ende mwana yemusikana akanyatsoteedza nhoroondo anogara zvakadii? Baba wake ndeuyu. Vasisira nani ana baba wake. Asi chasara ndechekuti mujana waye achibuda achitaure mutupo wake nekwaakabva. Ndo mutupo nekwakudaidzwa. Ndipo pamutana manje mheta kuti awa wada uramba manje kuti gamba rakatumwa kubva kumba kumujana riya ndiro rinonzi imimi makapara mhosva ndimufanira kuzoridzikamisa imimi ngokuti rakuya kusenza basa mumusha mwenyu awakuramba manje. Kupedza nyaya yanakatandika awo, uyo mukomana uyo ari pakati uyu ngasimuke mumusha maakaberekerwa because akabviswa achiendeswa kuendeswa kwakaparwa mhosva, saka anofanira kubuda mumusha umu oenda kotanga zvake ari pake ega because asisine nyaya yekuti avo vakaita nyaya yavo mumusha mavo anodaidzwa bane avo because asisiri mhuri yeuko. Mumusha akabuda kare atonge stand yake kwake. Mumusha akabuda. Stand kwake. Saka vari mutera ariko. Rimwe side raarakaita nderekuti ava ava havasi kugutsikana ba kuti kwakaendwa nezvakabuda ndizvo. Eh, shuwa, mutaura shuwa. Wari kuti hazvisi kubuda pachena ba anenge akavhara kuti zvirege kubuda. Ah, but takuda hedu kunyatsotaura pachivanhu apa toda kuteedzera chivanhu. Mwana uye akaripwa. Mujana haasi zvakatandika. Ane zita rake. Risati rabuda haro. Dzinza rake richabuda ngaachiite doro rekutonhodza chikwambo ichi. Tichazotaurirana panapa. Wazodzoka uchimutaura kuti achabuda achitaura ega dzinza rake. Nemutupo wake. Makatotenga. Tozviitako mujana shamwari. Kashatitakura motikari. Pamusoro iyi. Saka sakatambika nyaya tiri kupedzera pakuti imimi itai chivanhu chenyu. Musi unoibva mhamba munouya tichisuma changamire kuti mhamba yangu iya yadini iri kuibva musi wakati. Tozosvikawo tochiona kuti mujana achabuda ari kuti Hatina kuti abude. Tichaombera kuti abude. Anobuda. Tinotaura. Anorambira. Anorambira. Saka mufambe zvakanaka. Anobuda. Kupumana hapasisina ba. Hakusisina kuti munomuti kwanzi kuvadare kwakati kana kuti munoiba tikati akunzwa mati akukusunga ita akukuripisa. Ndosaka nandida kuuyawo musedoro toda kumukumbira mujana waye adi abude ataure rudzi rwake nekwaakabva achisiyane nevanhu ava vari kuramba vachidii vachimumaramani. Kana muri akuuya kumba kwenyu amukwambo asisiri kumba kwenyu. Asi ngatiti dai vakunzi vakanga vaziva kumba kwake, vangadai vanakatandika vakatakura njera zvese zvekunobika doro kumba ndiwo waibvisa mainoitira kumusha kwake, asi muri kuitira kumusha kwenyu kwakatandika because hamusi kuziva kwaakanobva. Ndo zvavakuramba. Ndo zvamafanira kuti Ndo zvavakuramba, saka uya kuzviitira ega vakuramba. Hazvinonzi mhamba inobikwa nesu vanakatandika. Zvakanzi mhamba njera ndiye anotsvaka mukono wemombe, ndiye anotsvaka wobika mhamba, handi munonzwa? Hazvinonzi ndisu tinotsvaka. Musi kutsvaga. Asi hamuchakwanisi kuenda kobika munobatana mese wozikatandika ndiye akakumba. Haisisiri mhuri yenyu. Baba hondo, uri kuona uyu ndiko kwakabva chikwambo. Ah, ndiye aamuri wechikwambo chiya. Saka ndiye anogadzira zvese hungu kuti azorodze zvikwambo zvake zvirege kuchaenda kwani kwakatandika. Katandika apedzeni nyaya yake. Mazvibata. Takabika dzese. Takabika kubva pekutanga kusvika pekupedzisira. Zvese zvakaita. Hapana chatisina kuita. Saka yakubatwa ndeyekuti chitonhodza Awa kuchipika yekugamuchira yekuti azive senemu yake uku nekutaura Senemu. Ekugamuchira kuchita Kutaura mari mari mumusha manakatandika mo Ndofunga baba pandatsanangura mapanzi ndati uyu akanzi dai waenda kumuteo waibatwa nenyaya yekuti zvikwambo zvezvi zvakakana kuti iwe uzogadzikwe ndizvo zviri kupa munyama wekuti unzi wakadii wakarohwa handimunzwa saka uyu akugadzira nyaya yake kuti tisamuti akadii akaromba ende zviri kutoenda kaupera Zvikubatira paari iye. Hapana- Hapana ndiye anazvo. Asi asiyana zvopa. Hapana asi iye ndiye aiwa ona ika akatandika asi iye ndiye akaenda muri kuona pamusoro iyi pamusoro iyi iye akatovhara mhepo dzenyu imi munozvibata eh anomuona Vatasu ngachiregera kushandisa kutotanga nhasi kwena America. Ngavatoziye senemu iyoyo. Vatotanga kuzviti mujana kusvika panobuda uyu yochitaura vazoka vanotanga kushandisa senemu yavo. Alright, mofamba mofamba. Aiwa pakanaka.